ndakati gande gwande Maxwell iwe ndisatengera kusaba pasi ndiona fungai ndini kana ndakambepenyo nyaya yerecession nyaya yatakatonga musi wa22 gore rino iyeyo Rwanda hana kuya kudana saka ari kudaidza futi ndiona fungai kuti nyaya ndeyekuti dzoka kudana tikurukure nyaya yepfuma yakatongwa musi wa22 March ndisipo ndiyo usina kuyankwayo namachi ndiye usina kuya yarira ndandi kubasa sindina pandakafonera munhu wanga kuti wamboresa kuti mwa musi Friday ndipo wantanga nacho kune samani chibudo pamama madai mukandidza pa chine chimazuva yakandidza ndo yacho ndobva ndifana ngini but zvada kuti ndauchikwira ndione sei ndoumwe saka ndakanonoka kusvika kuno ndobva ndaenda kumba kwasabu ndobva ndovatsanangurira nhau yangu tivakudzawo zvanga zvaitonaki apa mundaka zvavaite zviupenyu hwangu hauzvinasonakidza anenge wandipedza panjodzi nokupira mundiperekedze ndinge sei nyangu itongwe ndakazvimirira iyo uchitaura iyo tezvara ruona kuti zvakafamba sei kuti aruzoti akamitisa akatitizisa pamusoro yodaro inini mwana wangu aigara naiyo ndakangonzwa iwe wacho handitomuzivi kwandiri hatomuzivi kutanga kutomuona saka ndazonzwa kuti ndokwawaigara wakanetsana nyaya dzavo dzawakanetsana handinyatsi kudziziva takamboenda tichiti tindoenzwe nyaya dzacho kuti tiyananisa nawo anenge katatu tina vanyabereka saka avo vaitwa vairamba kuuya vachiti hawauyi kudare kwamakoni vakaramba vachiramba kuuya panyabereka ndopatakazooti tiuye kuno saka nyaya iripo ngekuti iyeyu akamitisa mwana wangu akagara nemwana wangu kwemakore handisikuziva kuti 3 here kana kuti mairi nechidii pasina kana chaakambondipa kana kumboya kwandiri ine handitomuziva kutotanga kuonana nhasi ndo nyaya yatakauya nayo kudare ndakazomboona mwana akutoya nepamiri nanhasi izvezvi zvatori kuchipatara ada kutosununguka preparation ndini ndakatenga kubva pane zvese izvezvi ndatouya ndasiya 150 yeoperation pamwana wangu ndo nyaya ndikuya nayo padare iye wacho aingofona achifonerana naye achiti musi wa20 wacho hashi ndo zvakazokunza isaida kutaurana nawo sewana nekuti nechiti wese wana tobatsirana kuti chii chiri kunetsa pakati penyu muri kubva kugara kwacho kana kuti chichazonetsa kuti musvike pakudai saka parizvi zvakatozvitakura masikani kubva pane chii munapukeni ndatenga zvakaungana zvakanaka ndiri kuya nehuni izvezvi ndikuya motikari yakazara nehuni ndiri kuya nehuni ndiri kutenga chikafu mwana wangu ndichichengeta mwana wacho saka munoda chiitaura kuti vamataura kuti avazive munoda chakati isusu tatichida kuti atirorerani mwana wedu kana asasamudi kana kumutaurira munoda tichida munhu ngani dzatakatangotaura pakutanga sematonatu nemarefansi emari dzatashandisa nekuti tafamba zvimari zvinezvi takutoti yakutosvika ku250 ngombe nhatu ne250 nembudzi nhatu dzemasongero okay ndiro chekutaurawo nguva yako musi wa 15 June 2022 ndopandakatiza nemunhu anonzi Luciato akakasunza izvi musi wa 15 June ndopandakatizwa nemunhu anonzi Luciato aigara kumba kwamai Mandra takagarisana zvakanaka July, August, September, October ndopandakatorwa mudzimai vangu akatorwa namai wake waigara navo musi wa21 ipedzi musi wa18 akandifonera inini ndiri kubasa ati Max ndakundikana zvogara pakapenyu handichakwanisa
ndikamuti ko chii chanetsa, akati ndinozokutaurira kana ndachese ndadzoka. musi wa 22 Musi wa 18 ndomusi wakafona 18 October na gore ra 2022 ndopaakafona ndiri kubasa. Zvadaro musi wa 21 ndinenge Friday ndakabva ndauya kumba. Ndasvika kumba chakandishamisa ndechekuti ndakasvika mumba mine tsamba dzandakanyorwa. Akati akatonyora kuti Max ina ndichakuda zvogara pamupeita kondeni nakundikana mabhegi angu patosunga ndasunga mabhegi angu ndikutora mbatya dzangu ndobva ndamufonera foni dzadairwa namai Mandrava. Mai Mandrava vakati ukubvunza mwana wangu akabvisira ndichiona sandaendesa mari. Ndakabva ndakata chini foni ndobva ndadzokera kubasa. Ndakangoita weekend iyo chete ndadzokera kubasa. Toti musi wa 21 ndofanira Friday 22 23 ndadzokera kubasa risana. Ndadzokera kubasa ndafonera vanzi mudzimai wakaita sei auya. Ndivyo auya ndakati zvakanaka mutambire nditi mama anambovaudza ndavati tsamba. Ndakati papa udiki ndagara papa haana kuita mwedzi waona kupera October uyu akabva aenda kupi kuHarare. Hamuna kupera wiki vanifunda chiti Max ndiri kuHarare ndawana chi ndawana basa ndiri kuHarare. Waona basa iyo uri mudzimai wangu watadzere kundiudzawo kuti wakuenda kupi basa. Ndati November na 2022 ndobva ndarima futi. Ndarima futi ndiri ndega November, December, January akada kundopera kuma 2020 ndobva ndakafonderwa nemunhu anonzi Tamai Motsi. Vanyasonditsanangurira kuti inini ndini hanzvadzi yamai wacho vanogara kuchitumisa. Ndini hanzvadzi yamai wacho. Lucy ari kuno akandipandira nhau yekuti akabva kwauri maimbogara mese asi akasiya chimbatya. Ndakati haichokwadi asi pane zvakaitika. Kana muchikwanisa munokwanisa kundidirecta ndouya kumba kwenyu ndokuratidzaiwo chi zvakanyora. Chiro choga nemudzimai wangu ndanditori nacho. Ndobva ndaenda kuchitumbiza ndakati January bvapera ndasenda off February akundopera kuma 2020 tatambira ndobva ndaenda kuchitumbiza ndasvika pamba pasekuru wacho vanonzi Tamai Motsi. Ndobva ndavatsanangurira kuti sekuru ndaendafambira inani handina time ndakudzokera kupi kubasa. Pandabva ndokupi ndokuri mbonewo tsamba dzakanyorwa nani nemuzukuru wenyidzi. Ndobva wadziverenga kudaro ndobva wati muzukuru apo wakashaisha hazviitwi izvi. Ndobva watora tsamba dzedzi ndati aseko ndokumbira tsamba dzamo ndisei mundidzosere kuyi munhu akaita sei akati haachanditi. Ndogubhuru racho kai mama nemwana repa tatisati tatogone mwana. Ndogubhuru racho kai ndagura muna 2023 kai muna February. Ndogubhuru racho kai ndati achindidzosere tsamba dzangu obva aramba netsamba dzedzi. Varamba netsamba ndakati kuti ndibhori pamupanhu zvakanaka rege ndichingonyarira kuti sei ndodzidzokera kupi kubasa ndinozvishandira. Ndadzokera kubasa kuya muna February. Muna March musi wa 15 ndobva akauya. Fodhi yangu yakutopera kuda sei kukwanura. Mudzimai waSabhuku anondihutinisira nhau. Ndiye akabva paripi yekutanga aibatsira mai vangu kutora foni. Ini ndakazotora bhani rekupedzisira ndiro rasina kutyora pamaripi 8. Zvadaro auya musi wa 15 ndakati ini nangu Lucia zvokuti tigarisane tese panapa hazvichaiti ndokuti taisaone mwedzi wagara usiri panapa. Ndinoziva here kuti wangu uri kuti kuwangu wakambororwa. Ndobva torako hembe dzako dzirapedzi handi wakati wauchandida tora hembe dzako uendese pfuuri rako. Ndobva atakura hembe dzake ndamusiya pabhastopu zveshuwa bva akwira bva aenda. Handiti pane pandakasvira pekuti pandakaenda kuHarare ndakaudzwa mbuya wacho anogara munomu Marusape muno vakutengesa kurenguko vanonzi mbuya Motsi. Zvadaro aenda ndati April takatamba independence musi wa 20 April wiki yeindependence ndakapfuura
Rekunopera kwemwedzi asitikira chokupera kwemwedzi watatu vakauya kumba kwedu mai Mandrago neo waiti baba wacho walusi nasekuru nevanotita memhodzi wakauya vangu varipo nemwana mukomana wamai Mandrago anga aripo nevamwe sekuru wacho kwamatimbi rezvigumwe zvakadembuka nerumwe ruoko kasingakanganisika zvakaremara here vangu varipo wenduti sekuru tamai mhodzi avo vangu vaine mupini vakauya navo pamba pedu vakauya makuseni muswa wiki irorero iri Friday wiki irorero zvinopera kwaApril irorero ndobva varwisa mai vangu vakavatukirira nezvinyadzi ndeamai vangu vaita sei vainditsanangura ndobva ndakumbira kubasa nokubasa ronondiitinesera nhau iyi ndakakumbira kubasa ndikati mai vangu ino anorwara neBP nanzoti mai vangu adori ndokumbira kuti ndiende kupi Gumba ndapiwa 2 weeks dzilive ndobva ndaenda kupi Gumba ndauya kumba musiwo nderacho iro ravauya zika ndishonga pamba ndora ndakasvika ndichingosvika ndaugara kwe30 minutes vanga wasvikawo ndobva wakasvika nevanhuwo ndakabva ndafonera muzukuru wangu akazoita munyai wangu anonzi Wasakarombi wauya pamba ndakasokuvatsanangurira nhau yakaitika mabhiro akaita Lucia pamba netsamba dzaakanyora iye ega nemuromo wake akati kuti ichokwadi tsamba ndakanyora dziri kumba kwani dzaana sekuru dziri kwamai Mandrago sekuru wacho akandibvunza kuti mudzimai unomuda here ndakati ine mudzimai wangu ndinomuda asi kuti iye ndiye akandiramba ega pesabudasati ane mwana ndobva vasiya mudzimai iye akatovhunzwa naVasakarombi kuti iwe murume unomuda here akati murume handichamudi ndomatsanangurira akati wakamusiya zvichimanikidzwa pamba pedu wamusiya zvichimanikidzwa ndakati hapana chikuipa ndakazoita munyaya wangu muzukuru ini ndiakati sekuru hamuna mari here handiti sezvo mai Mandrago vari kuti baba wacho waripa muendese tini mari yekunozivisa handiti zvekuti vanhu manetsana maita sei ndo zvinoita imba handiti dzimba dzise dzine history hata hakuna zvakaita sei ndakanozisa ne$30 zuva remangwana racho ndo pakaita mari ikanogamushira tiri muna April 2023 ndobva ndataurana nasekuru wangu handiti vachindibvunza nhau yekutukwa kwakaita mai ndinoda kuti ndigadzire ukama hwakanaka namai zvina nditsvaga hangu pangu kuti ndiite sei ndigare tichipota ndichinoita sei ndichiona amai ndikati mudzimai ngatitsvagei pamba pekuti tisu tiite sei togara toita pekuchengeta here kana kuti toenda papurazi handiti tikatowira takwenda chipafamu ndaenda panogara pafamu musi wamuna Mei taugara pafamu second week remuna Mei kasakanga kuna resefu mudzimai wangu inini akakumbira kubasa ndisingatozvizivi akati mai wangu aadhimitwa muchipatara musi wa7 chakasakanga chafana chachitatu second week irorero vari pa7 na8 ndikati akumbira tisingazvizivi akabva aenda kumba kubva ma10 akabva pabasa ma10 handiti ndobva aenda kumba kumba handiti iye anti akaenda kumba kwamai Mandrago akadzoka kuma9 dzemanheru asati adzoka munhu andakafonera vanonzi mbuya mai Panasha vanotengesa parengo rinoziva ati mbuya iwo anga varipere papurazi vakonekaunoconversation tatiripo papurazi ndopa ndakakumbira 2 weeks dzelive ndakatoshanda kati iwo chienda kubasa inini kana madhezi angu ekuti ndiende kupi ndidzokere kubasa wandika akwana ndoenda kupi kubasa kana chiita zotambe totsvaga pamwe parina ndikuti tisiti tigare ndobva ndafonera mbuya mai Panasha ndakati mbuya mai ndokunda kuti mama wakunzwa adhimitwa muchipatara ndewapi vakati handiwazivi ndobva ndafonera sekuru Tamai vanoti sekuru Tamai mhodzi vakati hakuna mama wati adhimitwa pai muchipatara
ufunga kuti pamupani pauchataura nhau dzezverora ava vari kuboda havasi kutaura kunetsana kwenyu. Ini mudzimai ndakatorerwa mudzimai But hazvinei apa ane pamberi pako apa ndo matyorwa ari kuda madamages avari kuda handi ari pamberi pako pamira pasi pangu mangu wangu because paakayabva pangu pakatorwa pekupedzisana mai wacho akatorwa asina pamberi nokuti mai wacho ndo vakatotakura madhishi nemagubhesi. Iwe wakagara naye kubva muna 2022 ndizvo kusvika 2024 ndizvo makore mangagara makore mangani takagara hauzvarere hauzvarere ndasandamboita mwana hauzvarere saka unoti pa2 years dzese dzawakagara dzaona kuzvarisa. aiwa ndena ndamboita mwana mudzimai vakatoti vasina mwana pamwe abva nhasi asi nhumbi abata indakatozokutorwa mudzimai mangu wangu ndezvavari kutaura zvese zvari kuti inini vari kuda matyorwa akaitisa mwana wavo pamiri zvari kutaura iwewo kuti wakagara nazvo ndo zvazvazokumisa kuti ko nhoroondo yese ari kujeka tafunga kuti pamupati pauchandotaura kuti aiwa takaimboendesa mari mangu wangu nezveutsanangurii takaendesa mari kuna nyangu ndakamupa mari akaenda nemari ndaona padiki patataona after mari yatsvakira iguru yekubvuma kuti mukadzi wako kuti tinoroora handiti teda tondobvisirwa mari titogara tese amai avo vakaramba mari kumba kwamunyai aenda akati ndo zviri kutaura kuti aiwa mukadzi wako paabva pamba pako nhumbi yakabva yazodii haizvarwi nemusi mumwe chete inozondopunduka yachi mwedzi nemwedzi ende wewe kutaura iwewe kuti wabva iwewe wasiyana nemukadzi uyu rii mwedzi wapera unori handiti mwedzi upi akatora gore rapera muna agasti ezvinezvi tiri munani urova kuti mubva agasti kusvika izvizvi hamuna kuzomboona kurara mese hamuna kuzomborara mese chiverenga imwe mwedzi nekuti hanzi akutonawo nemusi aiwa iyeyo kutorerwa neimwe iyo hatisi kutaura kutorerwa ishu vari kutaura kuti tiri kuda ukagara nemwana wedu akukamuitisa pamiri taakudawo matyorwa madamages ndo vari kuda kutizverawo indokwanisa kubvisa mari yemadamages nokuti vakandidzosera mudzimai handirani kuroora ndinoda kukumbira kuti atoita matienei mudzimai handimwe nokutaura nemakore mangani zvirikutitisa muno chekutanga vakagara nemukadzi wako for nearly 2 years uchirara naye uchimuita yonge wakanga wapingwa naye wakadi muzviita nasisi wako zvawaita mwanawe wako wakadi kuzviita nasisi wako iwewe chimusadugudza wasuziva mwana wako mwana wako hawana uri kuita zvaunoda ndo macho ari kudirwa iwo wakaita zvaunoda nemwana wako usina kupihwa simbo uchitenderedza muno wakanga wapihwa pedza wakusa $30 after one and a half years uzoisa $30 chaiyo iri kuroora inini panguva yacho ndaitone shungu dzekubvisira zototi tigare ndichowaka umusha wangu saka wochibvisa matyorwa kukuzorora uchizoenda kundoroora izvi zvakuda madamages ndo vari kutaura mati munoda chii mombe nhatu ndodzvari kuda dare munoti chii kamambo takadaro imombe nhatu ichokwadi atosati paane mwana ndozoti mwana apo anozotobvisa masungiro mwana apo ndoti paane nhumbu yauda kutobata saka pauda nemasungiro ndongo yanosungirwa imwe
asati apona asununguka. Saka izvo atononokerwa kusungirwa. Saka anofanira kubhadhara nembudzi dzacho dziri 3. Saka uyu mukadzi wako hatisambokuramanisa nechirudo rwairi, hakuna anopindira parudo rwenyu, asi nezvaro vari kuona chimatyoro uye nemasungiro. Mbudzi 3, mombe 3, muzvibhadhara rei? Apa pandatokumbirawo mangu kuti mondipawo nguva yekuti Mombe imwe chete 350 haina kuwanda 1050. ndotokumbira kuti mondipawo mukana kuti Chitaura kuti unoda mukana wakakura sei? Pamombe imwe chetewo ndikakwanisawo kutowo makore 2 ndobhadhara, makore 2 ndobhadhara. Tokumbira nokuti handinowo chete 350 mombe imwe chete. pamawanire ndinoitawo hangu wangu ndokumbirawo. Muzongorora zvebasa munhu ari pabasa ine basa rako rinokosha. Matauro angu achitoita kana nesu munotapedzera tokutya kuti basa rako rinokosha. Unoti ukati mai wangu warwara neBP wanzi 2 weeks nka kukumbira kuitira kuti pabasa rese chero uri papurazi chero kakumbira chero kakumbira unodzimba nechinhu chinoratidza kuti dambudziko rako raunogandira chitaura chinhu pamusoro hanzi unobhadhara sei pamakore 2 ndichotobhadhira mombe tokumbira Mwana wako opedza ane 6 years pamasungiro chete, kwete kuti kuroora. Maunonga nokudzinyira kuti tezvara. hakusi kutsinyira tokumbira nokuti 350 right, tokupa isusu mwedzi wega wega obvisa ma 150 kusvika wapedza 1050. Mwedzi wega wega kutanga muna Mei wotanga kupera kwaMei wobvisa 150 tati isusu mari yako i 1050 plus kuzima ma 40 yoita chii 120 plus 1050 yoita 1170. Makosti hatichaisi makosti tezvara kuti mkwashanya abvise ari kuchema. Saka obhadhara 150 pa 1170 inoita mwedzi mingani? tanga mwedzi unouya inoita mwedzi mingani? Yokupedzisira ndonozongobvisa 170. ndinokumbira mangu ndokuti ndisingadi kuri kunyeperai kana kuti muzonditi ndakushorai. Pamawanire ndinoita pendinotokumbirawo ndepekuti pa 150 noti pei yanga ndosvika ku 150 mari ndinotambira. But hauna mukadzi here. Unokwanisa mari ndinotoshingira kuti ndikarimawo kana kuri kuti ndikarima gore rinoire tikubata iri ndokwanisa kuti gore egore rake esizini yapfuura gore ranharo ndasina nharo nakurima ndakati esizini yapfuura. saka unogora mari kazvine kuti handina kunobva kubasa inenge iseziteto uchindobvisa 100 takubvisa pa 150 okay. 11 months 7 days akatotokumbirawo mambo okay. Chiimhosva uchitosevenzera kuti pamwedzi wega wega then pachokwadi ndichinyepa kuti 100,000 ikwanisa. Tokumbira kuti padoperawo sizini ikarima pasizini ndokwanisa kuonawo mombe ndoshingirawo futi nokuti chendinacho chechacho handina ndendoshingirira kuti nditisendiyipirawo mhosva yangu chisimuka imhosva usakabhadhara tuya totora
uchiziva kuti une mhosva akapara mhosva mwana wemunhu.